Mm. Mm. Aiwa guys, tegai vamwe titandare, tegai vamwe vauye panapa titandare, tegai vamwe vauye tiwe, munyatso kupopota apa, tinyatso kuwai, mavavira muri kuita, munyatso uvava apa, uyai tiwe. Guys, iyi haisi kupurisa maningi iri makomenti sei, I'm sure achabuda. Haisi makomenti, I'm sure achabuda. Tegai vamwe guys, tegai vamwe vauye tiwe, tegai vamwe tuone, tegai vamwe nai guys. Taona vana mwana uyanga achichema, taitu yanga achichema zvokuti ndo vachiti vanhu muri ashungurudziwa mastreet umu, amene kuashungurudzwa vanhu vari kumushungurudza. Handitika tikati siyanai nevana ava, ko muri kuvashungurudzirei mukabva maburuka chaizvo neuwandu hwenyu, mukati he vana ava vana pakuti kudini, he muri kuvakuzirira pakuti chii. Indati siyanai nevana chete, imi hamunoti muchiva ataka vana ava, muri kuvaatakawo pakuti kudii. Hani maona content yavo yakazodai, content yavo yakazodai. Toda panapa musauya yenyu muchituka, handika uyai nemafacts enyu. Handiti makatonditi deletai post, aiwa nai ndingaudzigwa kunzi deletai post papeji pangu, mutinyari pakuti kudini. Hede yanga ari Shakira ari kupinda pai pana Kiki na Taiti. Ndiki na Taiti ka ndo vari kuita content yavo vari tu. Shakira hana kuita content apa, muri kumupinza papi apa. Tidzai kutaura nyaya yenyu yakanangana nevanhu vanenge vapostwa, vanenge vaita nyaya dzavo, vari kutaura nyaya dzavo. Musapinza vamwe vanhu vasimo munyaya idzi. Handiti kana muchida kungoreleta ingoti dema muri mai vaKiki, mai wasei, ndokupindurai, kwete kuti Shakira akazodai ari kukwana papi apa panyaya idzi. Anyway, makomenti asi kubuda muzviri kufamba sei. But anyway, vazhinji vemutodza kwai vhidhiyo nemutoileti takagwadza vanhu. Inoda kuti muuye panapa guys, munyatso kutaura nyaya. Ndoda kuti muuye panapa guys, munyatso kutaura nyaya yenyu. Handitika tinyatso kunzwa kuti mapengero muri kuita aya muri kumupengera naimi, ko iwo makomenti asingabudi ilive rudziko isingabudi makomenti naimi live iyi yakatofuta chako kuti nhasi pano pachange pachiundugwa vanhu zvo kumakomenti acho achadi kubuda kuti tiundugwe. Usha kuti zviri kufamba sei. Panosendwa masters kana kumaona. Yes, thank you Chichi wena kwa wapedza here kubasa. Kana kumboona hapana kana ana comment iri kubuda guys, kana comment iri kubuda hapana kana comment iri kubuda. Ndodoona comment kune mwe phone, ndiko ndotoona comments kune mwe phone. Anditi but manje ndida kuti chi kwai Kechina amamia naiwe sera kwa irisa rudzi naiwe.
naiwe kechi izaruziro rawazvipa dai ende vanhu munoita madanda pasocial media apa chiichochi anzi olana chakataura handisiva hangu mairu ndangoona achichema indangoona vhidhiyo kwaking resuku achichema achiti simbedu wemandigwadzisa achichema saka ndakubatikira ndikati kuvanhu vanochemedza mwana uyu ndoyandateerera vhidhiyo yake ndikati kuvanhu vakuchemedza mwana uyu zviri kufamba sei anomaona zvisinei nhamba dzekufona munadzo pane anyora pana pati kwanzi vana vaya havana unhu havatsiurike kunyanya kiki akatochenama zvake right wataura zvakanaka brenda wati havatsiuriki handiti saka imimi muri kuda kuzama kuvatsiura pakomendi yangu saka vanokunzwai amungoriwo mubvunzo guys imimi muri kuda kuzama kuvatsiura paposti yangu yandatisiyanai navo vakadaro vanokunzwai here kana muchiona kuti havatsiuriki saka imimi muri kuda kuzotsiura pakomendi paposti yangu apa vanokunzwai here mubvunzo wangu shu naimi kundodiko kuti buda makomenzi anga buda timboswai paleft dzose izachano anogoya riniko pasina kana makomenzi ari kubuda toita zeko mafoni tichongoshandisa imwe foni anomaona titiudzai guys zvamuri kutoona kuti muri kutaramuka kuti vana havatsiuriki saka imimi paposti yangu pamuri kuya muchipopota apa vachatsiurika here aiwa sadza nenyama mira tinzwe vanhu pana pandobvumidza vanhu kuya nepfungwa dzakasiyana-siyana handitika munhu anouya nepfungwa dzake kana muchigunun'una zimbabwe vana havachanzwa pano vachakunhasi ndodhere kuti mutaura nti vachakunzwai nokuti munositi kupeji kwavo vanochenama handitika havakunzwi bva muchitaura kapano apa kana vari vanhu vanonzwa vachakunzwai pano kwai but machakadzori no ine urumairu you are now wrong because I never put zita remunhu neiposti yangu ine zita here kuda ndakanganisa ndisingasaoni posti yangu mambonawo zita kana ndangoti vedu vese naine vana ava because vari kutukwa nevanhu imimi ini interview kwaola ndakanamboiona mambonawo naimi paposti yangu mambonawo pakaizita rekunzi ola mamborionawo hamuoni kuti rundiwa makutopinza makutoinisueta zvinhu zvisipo initiating zvinhu zvisipo mambonawo pakanzi DJ ola munoona magwisanisira munoita vanhu mazvionaka panoti munogwisanisa mazvionaka kuti munogwisanisa pana pachaguma zita pano hapana pambotogwasare munhu zita wataura rabvepi wari wanepi zita iroro iwe wari wonepi imi ndimukuya nemazita mucomment section isu pana tinapotaura mazita nai Bridget munoti kwa isusu vakuru titsiure vana handitika vanotsiugwa nani imi ndida kubvunzai vana vaya vane vabereki vavo umwani vabereki zvatakaona tise vana vachienda kuvabereki inhema here vakaenda kumasvingo uko kwagutuko kuvabereki vakabvako vakaenda kuvabereki hamene ndokupi kwevasikana handi saka munoti imimi vabereki ava havana hama vana pasocial media aiwa muzvare chipo wari right kwauri iwewe handiona but inanga ndisi kumirira vanhu ndida kutsara mafacts achakubhowai handika ndida kutsara mafacts achakubhowai but chiri chokwadi handiti vana vaya vari kuti zvavari kuita zvakuafecta ipapi imimi ndida ngobvunza bvunzo riclean that's their content munozara kwakora obidi muchiokera kora akashama achidhasharira makumbo 360 achiburitsa punhu yake iyi muchiona hanimaona moenda kunzira kumanigerians anonetsa anta pasocial media kutoita cheko mumachira chaiko hanimaona ndozvakati muzvare chipo wawakambotsiura pasocial media akunzwa ndiani tell us munhu wakatakambotsiura akatinzwa kuti ndiani tipe one because vana vari kurasa hunhu vega handika it will affect them not you not me handizvo here vari kurasa hunhu vega handitika hazviafekti inini hazviafekti iwewe chipo why are we so much bothered havana kukuudzai here kuti hamusi vabereki vedu hamutudzi zvokuita let me start by asking you a question ngatingotaura chokwadi zvachiri guys handiti hatisi kutukana tiri vanhu vamwe chete pano but tiri kuonesana handiti havana kukuudzai here kuti hamusi vabereki vedu musatitsiure havana kuchitaura here vana vaya
havana kuzvitaura vana vaya. Saka imimi mubereki wamuri kuda kuti vavo vakavagomera chaivo chaivo, vakati hatiudziki, vari kuvaona vachitoita zvezviya, vari kuvasiya. Anditi imimi mubva mati imimi indai munotsiura. Come on guys, let's be real. Ngativei real guys. Ngativei real guys. Asi makambovatsiura vakanzwa here Agnes? Right, ndakambovatsiura paya vakanzwa here? That's my question. Vakanzwa here? Vakanzwa here? Hanzi kuchema kuyanga itori content. Kuchema kuyanga iri content handiti isi tiri kuitawo content. You see how it works? Kuchema kana iri content isi sita kuitawo content. Muri kuona mafambira zvinoita? Muri kuona mafambira zvinoita? Kana anga achichema antika no muzare chipo, you are taking it too deep, too personal. Kana iri content anga achichema isi sita kuitawo content. Handizvo here? Guys, hanzi asika kutisa zvawanda ndosaka tiri kutaura ainji. That's why we are talking. That's why we are talking. It's just that pakutaura umwe nomwe anotaura zvaanoda. Umwe anoti vari wrong, umwe oti siyai vana, umwe oti vari right. Handiwana. Asi pakutaura chaipo chaipo, handiwana, tiri kutaura tiregi nokuti ndo vatotaura kuti tizvitaure. Handimaona. So tingauya hedu mukapopota pano mukati hey muri vanhu vakuru mukutinyatsa hey sapotai munotsiurai vana. Inini nditsiure vana, imi hamusi. Imi makavatsiura vakunzwai here? Vabereki vavo chaivo chaivo vanotoziva kuti vana vari kurarama neizvozvizvi. Havasi kuvatsiura. Vakatosigwa sola kumushoko. Soloko. Kumusha kwakusina kana magetsi izvo pamwe muraini rose pamba paondo pakati ngwe magetsi poga. Ndo pamuchatochaudza vana kuti siyanai nekondendi. Siyanai nevana vaite zvavari kuita. Simple. Hanimaona. Siyanai neAbigail ndakatombozvitaura zvataugwa kuti makambovatsiura vakawa here, hamuna kuiona mutoereti. Saka vana vedu katingavarasi. Handi takambozama pekutanga and they did not listen. Hanimaona. Saka ndivanotaya vari kuita. Ini content yavanhu ndoni chiaffecta iwe neni. I don't see it affecting us in any way. Tarachoka pamberi paMwari guys. Of course inini hangu personally, antika inini personally, anti zvakaitika kune mwana wangu wacho wamuri kuda kupa example naye kuti Shakira, antimaona ndiri mai vake ndinomutsiura, asi mwana wacho iyeye wangu akati musanditsiura ndikuzvinzwa, ndingadii nai guys? Ndingadii? Ngataure chokwadi, mune vana imini, vamwe venyu makashamba kutosimudza maoko kugeza vakoti ndakundikana wako mwana. Asi kuzati haundiudziri zvokuita, haunditauriri zvokuita. Wako mwana hamuna here vanhu vakadaro vabereki imini? Vamwe venyu munawo. Zvozodi unenge usingazvidi mubereki, but vana ava ma2000 haunotsura chiwa. Andimaona apa chatinogona kungoita kungotarisa. Andimaona ngatirege kuti tivashungurudze, kungotarisa. Hanzi kone ndaiditsirasa uno after content there is real life female. Julie, handisi kutombopokana newe, but kurasa uno kwamuri kutaura imimi right now is what is feeding them. It's what is feeding them. Havana mboya pana, sita mbona pa upenyu hwavo, sita mbona pana pa church kuito kumbiro data. Hatsita mbona vana vaya chiapa social media chitara kuti veduwe kandai masters. Tauri chokwadi. Pani wataka mbona here pana chiti kandai masters. Ma comments ndikiri yakuda ma comments akuda kuya manje. Pamwe ndakuzogona kuita vanhu ndaona manje yakutanza ndikiri. Harimaona. Vanongita zvinhu zvavo ikoko. Guys, vachita zvavo ikoko chasa unhu vari ikoko kwavari. Whether it will affect them in the future or not, zvine inesu guys. Isu zvinoti affect apapi. Ngationesane chokwadi guys, kana ndatukani sorry. Chero vakarasa anzi, is it worth it? To them it is, because it's paying their bills, Julie. To them it is, it's paying their bills. Tukunye pere, vakadzi vangani vakashama pa social media. Makambo vatsura. Munono zara wani. Ine maire, vakadzi vangani chavo vakato rasa zvokutorasa unu zvokutodaro vanotorasa unu every day guys. Ngativei fair.
Handika content creation is content creation vasikana. Handika hazvidi kuti zvinotaurwa kumwe mokuchirira maoko. Kune kumwe kwamunenge muchikuchirira maoko, muchifarira, muchipemberera. Handitika kana hanzi aid me. Lydia hauna unozati chi kwandokwanisa kuedha is the other phone. Haisati yakubudisa macomments. Rega ndione kuti apa hauna green button. Hauna green button Lydia. Hauna green button. Ibena zvokusenda iri request tione. Senda iri request tione. Munenge muchiuchirira mako guys. Vana ava vakura. Umwani makore mangana mene, umwani makore 20 chakuti. Handika they know what is wrong and what is right. Vatoziva vana vaya. Guys, andisenda mwese vari kuti Eddie hamuna green button because I'm using the other phone. Uku kwamusi kubudisa macomments. Haionai. Hamuoni futi. Haisi kubudisa macomments. Ramba yagata tichaura. Maybe mira nimbotry kuedha uyo avari kumusora tono kuti inozogona ku ask Madaru ndokumbira kuti mudaire timumbotry kupinda pamwe inogona kutsatsa macomments. Madaru andango edha from pakona pamusoro apo. Maybe mukadaira inogona kuzounza vamwe vanhu ipapa. Imbobvuma itione. Mukaenda kuAmerica guys. Mukaenda kuAmerica uko. MaBlacks anenge ari pastage akapfeka bikini. Vachimodhela pastage. They are making a living out of that. Mukaenda kuAmerica kana kuti muno muEurope, muno muEngland. Kune vanhu tamba pastrippers, pastrinochire right ogoriani papouro. Vachisamba kumwe munenge vachizvururuka vari papouro vachivhura kudai. Vachita any living nazvo. Inotokonzerwa as a profession. Here inokonzerwa as a profession. But nokuti zvaitwa nevana ava vari kuAfrica makuti zvinonyadzisa. Come on guys, let's be real. I think we need chembera. Yes, munoti machembere vanhu vakuru. Yes, but I think you guys you need to move with era. You need to move with time guys. Chokwadi chakanaka zvacho. Antika as much as I would kuti during this broadcast you can support. I think macomments akuya manje. Anmona. At least Hands, we are not Americans. It is their normal. We are not Americans, but we are moving. My child can choose to wake up tomorrow. Mama, I want to be a professional stripper. What do you think I can do? Abroad. Antika. Me, I want to be a professional. You can't force a career. Ungadi, what can you do? Anenge over 18 and 21. Ungamdi. Hakwasi kumsungirira kumudzosera kuAfrica. You can't. Ungamdi. My Chinese, we are not Americans, but we've got so many Zimbabweans who are living outside Zimbabwe right now. Vamwe vana vakazvarirwa kuAmerica, maZimbabweans. Vamwe vana vakazvarirwa muno muEurope, maZimbabweans. Vamwe vana vakazvarwa kunyika dzakasiyana-siyana, maZimbabweans, right? Haatozivi chinonzi Africa kuti chi. Uri kunzwa? Mwana outsider mangwana kuita izvozvo. What do you have to say about that? What do you have to say about that? Simply because mwana is mabana mai vakabva kuZimbabwe, mwana ari pakufanikidzwa only Zimbabwe munomanikidzwa mwana career. Only in Zimbabwe munomanikidzwa mwana career. Takudatsara chokwadi cheko mwana Kora Obidi haiende kubasa. Hanzi matsamwa because hamudi kudzwa chokwadi. Wona iwo ushu. Watuende narrative yekuti tatsamwa. Tutotaura nyaya we are discussing. Tichionesana. Chokwadi chatisingadi kudzwa nechipi because we are even don't Facebook personal. We are discussing here. Iwo ndiwo watobatikana because the way autoya nayo panoka watotozito wakabatikana. Isusu we are discussing. Ndosaka ndavhura platform kuti toda kuti discuss. We want to discuss this. I've got nothing to do with Taitina kukanitovazivi. Taitina Kiki. Taitina komuziva chikura pasocial media. Ndobatikana nekuti ndingabva ndatsamwira. Munhu nemunatira pfungwa dzake. Inini I am saying handika vana ava vabereki vavo varipo. Handiti vabereki vavo vanotoona kuti vana vanoita zvinhu izvi. Pamwe vakati vatsiura vakavatadza. Iwe neni tingatsiurai vana vatingavagona. That's their content. They are making money out of it. Kwanzi musakurudzire kwaendesa Shakira. Why do you have to want to involve Shakira apa? Why don't you tipe sare mwana wako iwe Miyakia taure wako? Why you don't start Shakira ari kwana papa? Shakira ari kwana papa. Tipe sare mwana wako iwe.
What do you want to relate? Panyaya yake kina taitoda kuita Shakira pari kwana papi. Anona kuti ndokudhom kopu wacho wokushandisa zvisingaindirani zvasingakwani urikuda kuti Shakira ari kwana papapa. Akwana papapa. Inini ndiri kutaura ndini ndiri kutaura. Iwe tipetite example yewakomana. Simple. Tipetite example yewakomana. Icontent yavo. Tichazwa kublockera nyaya yekuti Shakira. You are taking it personal. Shakira ari kwana papi apa. Uri kumupinza papi. Enje isati yakubudisa comments mira nditrai kuedha vari vanhu vacho kumusora usidaira comments andinya mira ndo nditrai kuedha isati yakundiburitsira connection failed. Let me try again. Ne wone munhu anoyachipersonalizer anoyawo kuti hanzi isiko Shakira kuwanisa papi apa. I'm not emotional. I'm just discussing. Name emotional yamutora maionepi nai. Maionepi mi. Ngati block a ghost it. Rakutotaura tumusuri panapa tukwi vanhu. Tatori block ghost it. Tatori block a ghost it. Harija kutotanga kutotuka vanhu mucomment section. Panapa tukwi vanhu. Chipo, you are disappoint me. Munhu anogara ari pano every day muzare chipo shwa. Nanhasi asati wakuziva matauriro angu. Ungati kwanzi mukuita emotional. Matauriro angu asati wakumaziva nanhasi munhu anogara ari pano every time. You are always here. We are always here. Wakuti maita emotional. Yeah, because we are talking. Guys, ndikuzama macomments abude kundiku a day. Na imi ndoita seiko. Phone one ine comments, but ine comments acho haisi real. Iri kubuda apa. Okay, ndikaite nchiverenga but nechida ku a day kuti yenza debate rakanaka. Kashoke nduka yazobuda. I-content muzvare chipo. Don't take it personal. And so it is okay. So is it okay make money through Shakashata or Zvinyadzi? Even the Christians from America, they are so against stripping and being naked. So to our African country and Christianity, it is so wrong. Now, Winnie Maka, let me ask you a question, Winnie Maka. Unuwedu chao watilichitara suku or not to answer so unuwedu culture yedu antika it prohibits us from even kutora Zvinyadzi. Let me, I'm not being personal, my sister, but I just want to give an example. Antika, iwewe personally, Winnie, I always say you must treat. Antika, uchinyora zvimwe zvinhu zvisingaiti. You Winnie, I know you because you are my person. You are my one person anogara ari pano. Antika, udokona uchinyora zvimwe zvisingaiti Zvinyadzi. Antika, our culture prohibits us from doing that. And what difference does it make? What you write iwewe. Antika, nezvinoitwa nevamwe vanhu. What difference does it make? Vanacheta rura. Ndoko zviri kuenda ndosakuchona kuine mapornography muzvare chipo. Ndosakuchona zvichita mapornography because people are making money vamwe mapornography. Not to say kuti tiri kuzvikuziridza. Animona. Not tiri kuzvikuziridza, but that's their content. Guys, inini hangu from where I am sitting right now, these kids have started mboya chipema. Vanhu vakauya chipema pasocial media munotuka. Munotukira kuti endai kubasa. Inema here. I'm just here to say the truth as it is. Munoti endai kubasa. Hey, basa endai munotsvaga. We all know kuti things are rough and hard out there. Hakuna kana mabasa achona. Handiti hakuna kana ndafunga kuti vana vantu vane mapermits ekuti vangaenda kumabasa. Handi they are making a living out of content creation just like mama content creators kune dzimwe nyika. Handi now you are against it. Saka munoda kuti vadii? I'm just being realistic here. What do you want them to do? Munoda kupazirei mota dzenyu chikubirai? Munoda kuti kubirei? Munoda kubirei here? I want to ask you. I always say you win. Ndinotokuona. Andona. Brutality anochita iyoyo unozati dzimwe hama dzako dzichitokona dzotochiwi neimwe ndi iya mayedo ere. Andona. Vanotodaro. Kune vanhu vanototi zvaunonyera vanototi chiwi. Andona. That's the same thing. It's just that kana zvichitwa nomwe munhu tinokurumidza kuona patinozviita isuka hationi. No problem iripo. Kwacha tukuramba kupomera DJ Ola. Aiwa, ini zvokupomera handizivi. Indangoona chichema chiti vanhu siyana ineni. Vanhu be it Ndiola, be it comment section ina handizivi vanhu vakuta uku. Asanga chingochema kuti vanhu siyana ineni. Moda kuti ndirambe kikiwa chere. Moda kuti ndidini. Hands but as well as that comment. Saka nai Julie. And the phone iri kundishurira guys.
And stop making about. But it is what I'm relating here, and we do just I'm relating Kawini. I am relating kuti unyatso kuwisisa unyatso ku understand the point yangu. I am relating to you because when you're a commentality, Hansi was addressing one. Okay, I don't know. But pakutsiurika pacho ndo pandikutaura Julie kuti vanotsiugwanani. They are biological parents if they tried. And they are still doing it. You guys, you tried. When I announce munashe mwana. When I announce munashe moy, Hans, that's nonsense here. That's why marasna kupai mwana. Munashe uno zata ndina mwana. Do you know that ndina mwana? Uno zviziva. Uno mayane gospel ra unonzwa mastitument ndo manya naro. Utoti ndatotaura comment so. He? Munashe. Utoti ndatotaura comment. Do you know me? Do you know me? Chimayanisa drauna rero kuti andina ndo uri benzi unotora zvinhu mustituti womayane zvinhu zvausingazivi. Obva wamayane sedra usingazivi rekunzwa unondi do you know me unondiziva. Rega ndikuseke. Haunyari sho munhu womuru. Munhu womurume regaidi anditombomublocki. Regaidi siya aripo. Andimublock. Anoziva ndisina mwana nokuti akazviwa kamastriti. Akatomanyane gospel. Manyane gospel iroro. Musi wauchaziva chokwadi wauchandiziva uchanyara. Munashi. Hauzivi. And this is going to impact their lives. Yes. Anzi kuti maita bias. Asandaona angu yekwa nikikiri. Asandaona yekwa Ola. Peka munacho musi yakadaro rekayamba yani ndo vari manotidza makuwa zvaanzwa zvese nazvo hauzivi social media kuti ipapa nganango ndikada cheka tikublock. I think you are going beyond tambotra yakuda ngati timbotora nikikiri cheka tikublock apa ighost yakativheta chimblock tachimblock wochinda ako unotaura rabishi yako uri kwenyu. Unaona saka chega tivheta tomblock tatona kuti haana kana brain itori ghost iri tatona ighost ikativheta mublock hana basa. Unaona tachida titomunhingira anotidza zvinhu masititobva amhanya nazvo tikati munhu hure umhanya zvo kuti zihure tikati munhu ngoma ubva amhanya zvo kuti munhu ngoma saka chirega tikusiyewo atinde naye akadaro. Unaona but anyway ilili chero isisiri nyaya haisi nyaya yekwa Ola handitika haisi nyaya yekwa Ola because kwa Ola ndakuinzwa ina ndisi kuadresa nyaya yekwa Ola handiri kunzwa handisi kuadresa nyaya yekwa Ola because kwa Ola ndakuinzwa handi pangotaura kuti siyana ineni vanhu siyana ineni haana kuti munhu siyana ineni handi ati vanhu siyana ineni saka ipa ati vanhu siyana ineni sita kungoadresa handitika because papost yandaisa vanhu vabva vaya vakati muri kusapota musisapota zvisina basa vana ngavatsugwe bla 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 ndikati handei kulife tikauya pana tiite discussion handika ndo yatakuita hatinei nezvekwa Ola isu kuti titizoti kwa Ola kwaikudii hatinei nazvo. Unaona kwanzi problem hamude kutsiurwa. Uri kuda kutsiura ana apa nairopa wari kuda kutsiura nairopa piri wari kuda kutsiura wacho ndiani uri kuda kutsiura ani nairopa wari kuda kutsiura apa ndiani ini here kana kuti taiti uda kutsiura ani ndoda kubvunzai. I'm just giving you my facts. Problem imi hamudi kupiwa mafacts. Hamudi kupiwa mafacts. Iri ghost ifuri kati timu block futi usho. Timu block usho. Kati chiku blocka ropa nguva yako yakwana pano. Bye bye. Anti maona. So bvunzo wangu uri kuti guys, ini ndanga kutionesa nema facts. It's just that kuti pana patoda kuti Edwana isati yakuburitsa pasocial media. Ndakubvunza ikuti vana ava content yavo anditi content yavo yavanoita every day. Imi muri kuti content yavo hamusi kuifarira ndichika because vanoita zvokushama vanoita zvokupinda mutoilet vachishama vachita sei. Andi ndikakubvunza ikuti naimi vanokanganisa vanoshama vanodini takambotira kutsiura hapana munhu akanzwikwa. Ndikakuti pindurai kuti vabereki vavo vakazara vari pasocial media apa moti vanenge vasipo vanenge vachitoona vabereki vavo vari pasocial media apa asi vakatira kutsiura vakatadza kuvatsiura hati ndizvo. Saka imimi moti isusu titsiure kana kuti imimi motitsiura
munonzwikwa here? Munonzwikwa here? Ndo pane nyaya. Do you know kuti like vari kuita iyi munoti havazvizivi kuti zvinhu zvepasocial media zvibvi? Munofanira vazvizivi here kuti zvinhu zvaenda pasocial media apa hazvibvi? Munoti havazvizivi? Munoti havazvizivi? Vanozviziva, but still they choose that content. Exactly, ndazvitaura wini ndikati maybe content iri content isita kuitawo content futi navo pano. Kuchema inogona kutova iri content, but content wofuti takutoitawo content navo pano. Kwaita kuda kumbopindawo mulive takaremerwa. Lydia andichazivi ndodini nelive ndokata ndotanga futi pamwe inodzoka yaane uyu. Mirai ndimbo try tone, mirai tone. Guys, munhu anenda try kuedha ka daira. Ndikatry kuedha munhu please ndokumbura kuti upinde tione maybe ukapinda inogona kutsiura kupedza nguva kani tekla kupedza nguva kutsiura kani kutopedza nguva kungookera kutongookera tongoisa zvakadaro chinonesa munhu guys munenge muchitoti hanzi ngavatsugwe ngatidi kuzvora tidai handika but munenge makazarako ikoko muchitukira muriko ndo mari yacho yavanenge vachiita iyoyo the moment munongona kusvika muchinovhura kudai muchitukira muripo mari yapinda. Ndikuzama kuedha raibi chiko chikuitika. I'm trying to aid someone. I'm trying to aid you chichi ndokumbura kuti daire upinde tone. Hanzi vigilante hatinzwi kere. Mirai ndigadzise foni munyatso joina. Mirai ndigadzise foni vanyatso joina munyatso joina. Kwanzi vachokwadi mai chaiva vatenderani. But yezvo kavari kuita saka muri kuti muri kuti kudini? Muri kuti mai vava vasi mai chaivo. Muri kuti chi Lieutenant, what are you saying? What are you saying? Muri kuti mai vava havasi mai chaivo. What are you saying? Because pana namai took up vemukomana nemusikana. Saka muri kureva vapi? No, at all. It's not about interview kwa Ola. You are getting it all wrong at all. This is not about the interview kwa Ola. We are just talking nyaya yavo yezvinhu zvavanoita social media. Simple. Makutengesa nyaya yakusiriko zvokwa Ola ndakuiona interview kwa Ola. Andimona. Ende iva havana kutaura mazita pandaona clip achichema. Tikutaura hunhu wacho wamuri kupopotera ihwohwo. Andika hunhu wamuri kupopotera ihwohwo ndowatiri kutaura. Andimona. Haisi kwa Ola ine kwa Ola isita kuita content yatovewo content kuna ndi vari kuita content uko kuna yatovewo content maita sei kwe hamusati makuza social media nanhasi. Alright guys, iri kuramba kuedha zvandakuita regai ndidone nditange life because iri kunetsa. Answered addressing Olaf. Alright, mirai ndidone tigodzoka. Mirai ndidone guys because ndokutoda kuti makoments abude munyatso kujoina. Mirai ndoti makoments abude munyatso joina. Mirai ndidzoke.